TV yamakateerera kudai so ndiyo Kulien TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. One chivhitivhiti chinouya nenews dzinonakidza ende nhasi I'm in a good mood zvekuti everyone wese munhu wese mwana wevhu ari paSouth Africa ndauya negood news for you. Munoziva kuti inini I will never disappoint ende ndinokurumidza tingangotaura kuti kana dziri nyaya dzekuuya nenews I am the fastest one news personality ari reliable. Unongoziva kuti as long as wasvika nepanapa Kulien TV hatite nyaya dzekutenderera kudai so. Panapa ndauya nenyaya yevanhu vane ma-ZEP permits vari mujoza. Timu rangu rese reyaria tiri kuti mawanirwa nyasha. Handiti ma-ZEP permits aya extend kwa foot kusvika musi wa 28 May 2027 ndo pawedzerwa ma-ZEP. Tikutaura timu rangu rine ma-work permits. Kana usina work permit zvinogona kurwadza, but please guys, tikungoti zvinhu zvacho zvokuti iwo kurarama kwese kwatiri kuita nditi tikutoraramiswa nevanhu vane ma-work permits. Now I'm speaking on behalf of everybody ari mu-SA munomu kuti kuraramiswa kwese kwatiri tichiitwa itimu rema-ZEP permits rakakwanisa kupuhwa ma-ZEP permits vakaramba vachimaintaina kuramba vachingonzi varimo. Imi mese munozongopindawo maakunoisawo chimukidi maakunoisawo chichichi kuna my friend kwamunosvika muchinogadzirisa zvimwe zvichingo daro zvichingodaro. So nyaya yacho mabudiro yaita panapa, this one is leaked document ende rangosangana nesu vakomana ve-action, vakomana vasinganonoke, vakomana vanoda kuti vanhu vekuZimbabwe vafare. Saka gara waisa seat belt kana uri pana vanhu haikwidza volume because it's good news. Vanhu vese ngavazvinzwe, shoko ngarisvike. Udza hama dzako kuti kujoza ndichazodzoka but next year, because vanhu vanga vatotarisira kuti zvadhakwa makutodilisa. Guys, tichitomboripo takutomboripwa kugara ende kuno takatoya for good kunotsvaga mari. Muri kuibata nyaya yacho. So zitsamba riri panapa riri kubuditswa naMinister of Home Affairs panapa rakamira rakadai so. Pari kunzizvoni Minister of Home Affairs, with the powers bestowed upon me in terms of Section 31.2b of the Immigration Act, have decided to extend the validity of the Zimbabwean exemption permits ZEP until 28 May 2027. The Immigration Advisory Board IAB was appointed with effect from 1 April 2025. The lab has met on several occasions and deliberated amongst themselves on the immediate future and the long-term solution for holders of ZEP permits. Satisfied stakeholders will need to be part of consultation process pending the conclusion of consultation directed that. Saka panapa nyaya iripo good news sekutaura kwandiri kuzviita muri yeZimbabwe kuti aiwaka 2027. Saka 2026 tinge tichipo 2027 ndo patinozofunga zvekuti vacha extenda futi reZEP. Ini nangu manzwisisira angu ndiri kuzviita. Last time ndakambotaura nditi skiri rakurohwa panapa rari kungoti imimi sinzi mazimba makaoneka kuti mauda kukura musoro unoziva kuna vanhu vaida unyebedzera kuda kuzvita vakadzidza vaya vekuuya vachiti it's a must tinofanira kugara tatopuhwa ma-permanent resident wati vauda kutanga kutosungisa vanhu vari munyika mavo vakazonodhokonya ukamboona zvaya zvekuti utonzi vakajaizwa. Handimuzviona ndo vanhu chete vanga vatotibhaizira, but beside that ndakabva ndaona kuti iri rato strategy rikungoratidza kuti aiwa masimba enyika yedu yokutonga nyika yacho tinawo tega, hatisi kuzokupai maoko enyu ende hatisi kuzokubvumidzai kuti mutiendese kumakoti edu muchinotisungisa. Saka iko zvinezvi ndo pakurohwa skillful rekungoti vakati gare vo extend. Saka Minister of Home Affairs abva angopedzawo basa kuside kwake. What he knows is this, haasi kuda kusara ane legacy yekunzi ndiye akadzinga maZimbabweans muSouth Africa, because anything can happen. Munoziva in terms of nyaya dzavo idzi. President wavo manje ari kutobva, Ramaphosa ari kubva, nguva yake temu yake yakutopera, ende kuri kuuya umwe president ari kubva atochinja kutoisa mumwe Minister of Home Affairs. He said that paitwa election or paitwa kuri kungoya mumwe president ndiye achazonoita sei achasvika achiitawo zvinhu zvemeti dzake dzemusoro wake. Saka ndo situation iyi
payave iko zvinezvi. Aiwa zviri kunakidza. But without wasting much of your time muri Zimbabwe, because ndozoti even kwamuri koko ndiri kungoona ma happy faces man, muri kungonakira kuti kule rambo wakadzvanya rambo chingo explain ipapo. Ndoda kugara ndakuzivisai something tisatapedzerana panyaya iyoyi. Kana uchingori muSouth Africa uchido register company vovhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, mukana watovhurwa food education research iripo kuti ikubatsire pane zvinhu izvozvo. Ikampani inoranwa ne1 mwana wevhu akakurira paZimbabwe ndobva azouya vatanga kurana kampani yake muno, saka akabvumidzwa zviri pamutemo kuti mukoma Owen vakuvhurire zvinhu izvozvo without fear or favor zvivhundutse. Saka iwozvo unofanira kungoita kungotora nhamba dzavo wobva wataura navo woregisterwa company wobva vhurwa FNB business account zvokuti hauna bank account unongo ato covered. But nzwisisai this process muri yeZimbabwe atidawana unoda kuti ndatsvaga ma shortcuts. Ndati unoitirwa company registration wobva wazopuwa nechi neFNB business account. Vanhu vakaona ndara kuti ndiri kungoda bank account chete ndisina ndingine guys ameno magic zakadaro dzitike. Unovhurwa as a package. Process inotoitwa kuti FNB business account kuti uiwane ndonge waitirwa company registration. Nzwisisa ipapo namba torai mutaure navo, asi zvemahara. Kana usina mara ikona kunetsa chingotora ningirikini kana uchida kuinquire kubvunza zvakawanda namba basa radzo ndidzodzo. Saka gedza tidzoke pane nyaya yedu yekuti maZimbabweans varamba vachinakirwa vari muSouth Africa muno. Guys, spashlo ngadzidyiwa nditi tiri kutoda kuti iko zvinezvi kune vanhu vari kuroora vana vemuno muSouth Africa, rambai muchitora vana vemuSouth Africa. Toda kuti mutopedzera matoita ana baba vemunyika macho kana zvazoitawo, because handiti makazvinzwa kuti zveso kana ana amai kana vakadzi vese muSouth Africa vakukwanisa kupa surname mwana wako iwewe newe wacho iwewe futi wakwanisa kupa surname yemukadzi. Handizvo zvakataurwa neconstitution yavo, ndizvo zvakataurwa nemutembo wavo. Saka zvakunakidza. Saka iko zvinezvi tiri kungoti another day another you we zviri kufire. Ngatingoramba tichingonigirikenda kwese kwamuri koko kuchingoziva kuti this is good news. Dzvanyidzirai muri papo. Watoitirwa like kuti waona video rangu rineri, like, sendera mumwe munhu, share, do something kuti mumwe munhu angoziva the news. Mangwana unogona kuzotadza kunzwisisa kuti ko zvazonyadzofamba sei. Kana iwe wanga une murungu wako wanga uri kutoronga tuma plans twe shortcut kuti saka December ndo ndadzokera hangu kumba, kana zvinhu zvako zvisina zvabatana mwana wamai yato extendwa roa basa enda pagraft ronga maplans a 2027 kuna May uko ndipo unozoronga kuti ndozodii ende unongozotasvika kuna May. Hapana pekuti vanhu vangadzingwa pari pakati pegore asha extenda foot handiti muri kuzviona. Saka thank you so much for watching. For now rega ndigumire pana baba yemaface Bullion TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Bullion TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Bullion, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Bullion, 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 yeah. My updates are brilliant, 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 yeah. Bullion TV kaiktorira, subscribe kuti zvizokufambira. Ano pane zvimwe zvima information, no worry tichakupa full information. Ongokindeka notification bell, tine maposti asi tori paseo, saka tikutoti futi ndiyo chane uyai mu advertise masolar panel. Everybody say Bullion, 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 yeah.